Nokuchingamidzai madekwanano kumusangano wematumba we-East Zimbabwe Conference uchange uri kuitirwa pamhepo usati wakamboitwa munzvimbo ino ye-East Zimbabwe Conference. Dingindira redu ratichange tichimhanya naro svondo rino inoti kutenda kunokurira. Rwiyo rwatichange tiri kushandisa inumber 39 muShona, rukariro urwo rwangu. Madekwanano ndoda kuchingamidza mutauri wedu achanga ari kutaura madekwanano. Zita ravo vanonzi Pastor Arnold Marunze, vanova mutungamiri we-East Zimbabwe Conference. Ndo vachataura kwatiri madekwanano. Vasati vataura, regerai tinamate pamwe chete. Muzita raBaba, neremwanakomana, neremweya mutsvene. Baba vedu vaivako variko vachauya zvakare kechipiri. Toda kukutendai nekuti matikokorodza kuti tihwe shoko richabva kuna Pastor Marunze. Shoko irode ringatirapa, ringava notisimudzira mukati mekutenda kwedu. Tonamata zvose tipara nezita raJesu mudzikinuri wedu anogara nekusingaperi. Amen. Kwaziso kwamuri mose vana vaMwari, kumativi mana enyika kwose kwamuri. Mufaro wedu mukuru kuverengwa pakati pevapenyu, kuwanikwa pakati pevari kurarama. Toda kupa kutenda zvikuru kuna Mwari wedu nenguva yakadai, mumazuva akadai. Mazuva anonetsa kunzwisisa, mazuva anonetsa kutsanangura, nekuti zvinhu zvakaita mapirinjanjanja munzwe womupangara. Nguva yatiri inguva yakasvodogoka, hudyu dzenyika dzose hapana chiri panzvimbo. Ndine mubvunzo mudiki panguva ino. Ndiani aimbofunga kuti zvakajairwa zvichabva chiriporipochwo, pouya zvisakajairwa tozozvijaira zvisina kujairika? Ndiani aimbofunga kuti tichafamba takavhara miromo? Taiziva kare kuti mbavha ndo dzaivhara kumeso kuti dzisazikanwa. Asi nhasi kutovhara kunotobatsira kuti upenyu huende kumberi. Ndiani aimbofunga kuti chikoro chinganetsa kuvhura? Gore rapera tine vakanga vari form 3. Vakava vachitotaura kuti rinouya ndinenge ndiri form 4. Rino racho gore vakangopinda kota imwe chete.
iko zvino vakamirira kunzwa kuti zvichanzi kudii, chichavhurika here. Kana chikaramba, zvoreva kuti vachadzokorora. Taiziva kuti unodzokorora kana wakundikana. Zvino apa unogona kudzokorora, kwete nekuti watadza, asi nekuti nguva yakurambira. Ndiani aimboziva kuti tichanetseka mukufamba? Taisimbofamba uchiita saruraude chekukwira, asi nhasi uno hausaruri chekukwira, unototsvaga chekukwira. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Tadedereswa, tazezeswa nezvakatikomberedza nezvivira nyika. Kune denda recorona virus. Rapedza munhu wese matemukano. Mazano nemano apera. Denda iri rakavharisa mabhodha, rikavharisa makambani. Denda iri rikavharisa mabhizimusi, ravharisa zvose. Denda iri rapa mukana vamwe vanga vasina mukana, rikatorera vamwe mukana vanga vaine mukana. Inguva yatiri. Saka pamusangano wedu gore rino tine dingindira ratakatarisana naro rinoti mururimi rwemangerengere, the faith that conquers. Mururimi rwaamai, kutenda kunokurira. Musoro wenhau tichataura nawo kwenguva pfupi yatiinayo pazuva ranhasi unoti, zvino zvazvadai nhasi ko mangwana. Zvazvadai nhasi ko mangwana. Ndine mibvunzo mishomanini. Zvazvadai nhasi ko mangwana. Zvazvadai mwaka uno ko mwaka unouya. Zvazvadai gore rino ko rinouya. Kune tsumo yatinotaura inotiyo kutsvakwe ndebvu varume tinodzimurana. Zvainoreva tsumo inotiyo mukuwirwa nenjodzi tinomairana kubatsirana kuti njodzi isamedza aiwira. Zvino njodzi zvayarova mabvazuva, ikarova madokero, yarova chamhembe, yarova maodzanyemba, yarova muchena, yarova mutema, yarova murefu, yarova mupfupi, yarova anayo mari, yarova asina, yarova anazvo zvinhu, yarova asina zvinhu. Hapana wayasiya. Saka todzimurana sei ndebvu dzese zvadzatsva. Zvinoreva kuti tiri pachidzvinyingo, tiri panguva yakaoma, tiri pangwecha, tiri padhonitoni. Regai tiende kutsamba. Tinonzwa kuti Mwari vanoti kudini. Tiri panguva inopisa, tiri panguva iri kurema, tiri panguva iri kurwadza. Tese tinotenderana naizvozvo. Titus chitsauko 2 verse 13 na 14. Takatarira tariro inofadza nekuonekwa kwokubwinya kwaMwari mukuru nomuponese Kristu Jesu, wakazvipa nokuda kwedu kuti atidzikinure pazvisakarurama zvose, kuti azviwanire vanhu vave vake chaivo, vanhu vanoshingaira mabasa akanaka. Regai ndidzokorore tsamba.
Titus 2 verse 13 na 14. Takatarira tariro inofadza nekuonekwa kwokubwinya kwaMwari mukuru nomuponesi wedu Kristu Jesu, wakazvipa nokuda kwedu kuti atidzikinure pazvisakarurama zvose, kuti atinatse, azvinatsire vanhu vave vake chaivo, vanhu vanoshingaira mabasa akanaka. Ngatinamate. Baba kudenga, tiri munguva yakaoma, apo tariro yapera, apo tisisina kuziva kuti tobata papi. Taingakumbirawo panguva ino, shoko renyu pariri kutaura kwatiri, mutipewo kutenda kunokurira, mutipewo kutenda kunopa simba rekukunda, nekuti mukasauya mukamira nesu, tariro inogona kupera nekusingaperi. Amen. Kana tiri kuverenga tsamba zvakanaka, ratiro takatarira tariro inofadza. Tariro iyi iri tariro yekuonekwa kwaMwari wedu mukuru namuponesi wedu Jesu. Vara rekutanga kana muchiriteerera riri muuzhinji, harisi kuti ndakatarira tariro inofadza, riri kuti takatarira tariro inofadza, zvichireva kuti tisu vanhu tiri kutaura, ende chakonzeresa kutaura ndezvakatikomberedza, zvatiwira, zvatisvikira, zvatigarira, zvatigara madunduru, kufema korema, kupfakanyika korwadza, kuwana mhindupindu koramba. Saka tiri kuti isusu mushure mekuremerwa tangomirira kudzoka kwa Jesu, ndo kuchaunza kufara, nekuti pano kufara kwaramba. Tangomirira kudzoka kwa Jesu, nokuti ndo kuchaunza kugarika, nekuti pano rugare aramba. Tangomirira kudzoka kwa Jesu, nokuti ndo kuchaunza kugadzikana, nekuti pano kugadzikana kwaramba. Tangomirira kudzoka kwa Jesu, nokuti ndo kuchaunza utano, nekuti pano utano waramba. Tangomirira kudzoka kwa Jesu, nokuti ndo kuchaunza upenyu chaiwo une meaning, nekuti pano upenyu waramba. Vana vaMwari, regai ndimbokupai muenzaniso wezvinhu zvandiri kutaura, kuti pano panyika zvaramba. Muenzaniso wokutanga, kune vanhu vari mujeri vaifanira kunge vari kunze kwejeri, asi vari mujeri nekuda kwevamwe vanhu vari kunze vanofanira kunge vari mujeri. Ndoda kuti mungoona kurwadza kwenyika, kuti ari mukati handi aifanira kunge ari mukati, ari kunze ndiye anofanira kunge achitori mukati.
ndokunetsa nekurwadza kwenyika. Regai ndikupe imwe muenzaniso. Ko zvino tine vanhu vari mumba vakapinda mumba mumarriage nekuti vakaburitsa mumwe anga arimo, vavamo nekuti pane wavakaburitsa, wavakaburitsa ave panze nekuti makamuburitsa. Ndokurema kwenyika uko. Regai ndiende mberi ndichikupa imienzaniso yekurwadza kwenyika. Kune vanazvo vaifanira kunge vasinazvo nekuti vakatorera vaiva nazvo nekuda kwekurema. Vaiva nazvo vakasara vasina. Pari zvino vanodya nhoko dzezvironda. Kurema kwenyika uko. Regai ndirega kupedza nguva ndichiramba ndichikunongedzererai. Tiri kungoti Titus 2 verse 18. Takatarira tariro inofadza nekuonekwa kwokubwinya kwaMwari mukuru nomuponesi wedu Kristu Jesu. Hongu vana vaMwari, ndapa picture yekurwadza kwepasi rino. Hongu ndaburitsa kurema mutoro wepanyika ino. But regai tidai, nekuti tikaisiya yakadai, taisira panorema. Regai tiende kuna vaRoma chapter 8 verse ya 18. Ndinoti matambudziko enguva ino hana kufanira kuenzaniswa nekubwinya kuchazoratidzwa kwatiri. Regai ndidzokorere tsamba. Ndinoti matambudziko enguva ino hana kufanira kuenzaniswa nekubwinya kuchazoratidzwa kwatiri. Tsamba rine pfungwa inoti chakajairika kana kurema kwaremesesa kukanda mapfumo pasi. Kana zvarema chakajairika kusotoka. Kana zvagozha chakajairika kuregedza. Asi tsamba iri riri kuisa imwe pfungwa inotsigirwa netsumo inoti mutanda unorema wava kusvika pamusha. Mutanda unorema wava kusvika. Zoreva kuti unogona kujata danda uchiti randiremera, iwe wasarirwa nenhano ina kupinda muruvanzi. Regai nditi tsamba riri kutiro panguva ino. Dzimba dzarema. Pane vatosarudza kubuda nekuti mumuchato hamusisina nhapitapi. Asi tsamba riri kuti hakuchisiri kure, hakuchisiri kure, wadi wambotsunga kwenguva duku duku nekuti nhapitapi yave pedyo. Kurera kwakurema. Vamwe vafunga kudzisiya mhuri idzi because zvarema. Tsamba riri kuti hapachina nhano dzakareba panguva yekuremerwa uku. Nekuti rudzikinuro rwava kutouya. Wadi wangoita hold on just for a while. Wadi wambomira wakabata kwekanguva. Tiri kuti hongu kurarama kwanetsa. Vamwe vanga vatofunga kugumisa upenyu. Tsamba riri kuti hakuchisiri kure kani mudikani. Yes, takafirwa, tiri kufirwa, pamwe wasara wawa wega, uri kuti dai ndango chingopedzisa wangu. Tsamba riri kuti
tisava distracted nekukonzentreta zvakanyanya mukuremerwa, nokuti manje iko zvino nenguva pfupisa chishona choti hapana nhapitapi inouya pasina nikitiki. Regai nditi kwamuri vana vaMwari, taremerwa, asi nekukasika rudzikinuro ruri kuuya. Muponesi wedu Jesu ave pedyo nekuuya. Tariro yatinayo yoga. Our only hope is the coming of Jesus to end the suffering, kugumisa kuremerwa nekurwadziwa. Imagine tafamba rwendo rwumukuremerwa kwenguva yakareba, hatingakandi mapfumo pakupedzisira, hatingarasi mbereko nekufirwa. Ndoda kuti kwamuri vana vaMwari, patiri kuenda kwevhiki rose takateerera, kwatiri kuenda kwevhiki rose tiri kunzwa mashoko eurudziro, echenjedzo, eyambiro. Ngatirambei takabata, tirambe takatarira, nokuti nokukasika wamanda inorira, wamanda iri kuzorira zvepasi rino zvopetwa, topinda mumafaro, todura pefu kekupedzisira, toti hoyu muponesi wedu watanga takamirira kwenguva yakareba. Amen. Mwari vakukomborerei. Tinamate. Baba kudenga, tinoramba tichiuya pamberi penyu, tichitenda shoko renyu rinotiyambira nekutichenjedza kuti munouya kuzogumisa kuremerwa kwedu. Chitipaiwo simba iri kekupedzisira kano, tisakanda kujata svinga isu tasvika. Tinodawo another portion yesimba renyu, another portion yekutenda kunotipa simba rekurwisa zvinotirwisa, kuitira kuti kukurira kuwanikwe. Ndo kunamata kwedu nekukumbira kwedu kubva iye zvino nekusingaperi. Amen. Have you failed in life's battle to accomplish your plans? Is your heart so heavy laden? Do you feel the Lord's command? Do you feel that no one loves you and there's no use to try? Just bring your case to Jesus, your soul you'll satisfy. Pick up the broken pieces and bring them to the Lord. Pick up the broken pieces, trust in His holy word. He will put them back together and make your life complete. Just place the broken pieces at the Savior's feet. You may feel that there is no hope, broken hearts just cannot mend. Though you're torn in many pieces, Christ can make you whole again. Storms of doubt blow all directions, but don't you be afraid. God can make all corrections. He made your body out of clay. Pick up the broken pieces and bring them to the Lord. Pick up the broken
broken pieces, trust in His holy way. He will put them back together and make your life complete. Just place the broken pieces at the center